Yo, welcome guys to our podcast. Today it's another day. So today we're hosting musical artist LERRIER. So without wasting your time, let's go guys. Koma LERRIER tinokutambira ine mufaro usingaiti mu podcast yedu. Ndinonzwa kufara kana ndichisangana nemi papodcast huru kudayo so. Koma LERRIER tisingadi kutambisa nguva tikada kuziva anonzi LERRIER uyu chaichai ndiani anonzi LERRIER. Zita rokuberekwa ndi Anes Munyongwa ndizvarwa mubhikita kumasvingo. First born muimba yevanhu 4. Then ndakakurira mubhikita ndikadzidza pamarecha from grade 1 up to 7. Then ndopandaenda pakushingirira from form 1 up to 6. Ndo pandakagumira pakudzidza kuchikoro. Zvichireva tapa maingo timukambodayo kumambodayo kumuchi. After high school pane zvakaitika ndakatombo apply ndikaenda pa MSU but pakane zvakangozowirawo ndikabva ndangosiya chikoro because ndanga ndakufanirwa kuface ma family issues. Okay, panonzwika ipapo panonzwika zvinongowanika chero mulife chaimo mune ma-up and downs zvine zvingoitika ipapo futi. Exactly. Koma LERRIER saka toda kuziva pamakatangira music yenyu chaiyo music career yenyu toda kuziva pamakatangira chaipo igore ripi ramakatangira kuzoita zvemusic and stuff. I think music yakatongotanga ndichitori kuprimary chaiko pa grade 7 but by that time aingoyo zvimafreestyle zvazvo mungoziva zveupwere zvazvo boys zvekuti makaungana pane paunenge uchitozviita artist kana kuti unopota uchibama song vamwe vaya nemukurumbira asingazikamwe aya kuti kana ukange waitawo festival kuionawo song iyo ukaonera kuti timu randinaro iri rinenge risingazivi song then wobva wamboirova wombokuti pfulo gaba richirohwa magaba saka ndomatangira zvakaita but professional recording ndakazoitanga I think 2022 mugweru mumidlands. I think munhu akangondiitirawo akangondi-identifya ndi DJ Kule anzi Kule Kanmoyo wekugm records. Akangowana mwe musinde akangochikumbana futi nemageto with akati mvana wadi wamboya wamboita 1 or 2 or 3 then ndo pandakarecorda all of my songs. So and type your music yamunoimba munorova music ipi, reggae, gospel or sungura? Ndingati mazhinji angu ndinomixa. Reggae mukandipa ndokuroverai. Sungura ndogona kuroverai, afro pop ndogona kuroverai, afro gospel, reggae gospel, gospel chairo, even ZIMDANCEHALL. So but sometimes it depends ni time kuti ndiri kufunga zvipi panguva iyoyo. Unaona ZIMDANCEHALL kazhinji ndenge tichizwa mafaro, so kana ndiri mood wo happiness ndogona kuti mbonipa ka instrumental rechi ZIMDANCEHALL. But especially kana ndiri panguva yekuti ndine ma personal issues ndiwanzofarira ma cool music like reggae. Ndopandonatso kuexpressa music yangu pasini. Zvinonzwisika chaizvo. And what exactly inspire you like kuti mutange music uzoti ndoda kupinda muindustry yemusic? Mafunga munyatsonzwisisa pane mubvunzo wangu chaizvo manyatsokuinspire nei chaizvo kuti muzoti ndoda kutanga kuita music man? Pane zvamamarota here kana kuti? Inini inspiration I think ndakaiwana kubva kuma concert.
especially big artists like from Jamaica or ndingatongoti from abroad big artists ose ndo ane inspiration yangu because the way avai kwanisa kuendela maconcert about ane vanhu more than 1 million zvinhu zvakangonipa shungu ndikati I think one day kana kuri kuti Mwari vada kupindira zvavo ndingazvitadzawo here plus sometimes my experiences atinosangana nawo mulife ndo mamwe angondituma ndakona kuti ndakatongogara pasina kunyora pasina kuita sei ndongogaya ndega pane mawords anouya ndobatanidza then ndoti why can't I make it like a music like a song ndotobudisa iri song zvokutoti recording yangu for the first time ndichipinda mugero ndofunga ndakarekoda matisong 9 within the 2 weeks zvokuti vanhu vakatomboti uyu muchinda hauna kana fan base but ndakangoti no one day I think ndo panguva yekuti ndichamareleasa kuvanhu vonatsokumani kumanzwa 9 songs within 2 weeks so sometimes inongona like album paitoshandwa chaiko paitoshandwa but that was the period yekuti ndanga ndiri mupain pane zvanga zvaitika so ekutanga anga ari masong ekuexpressa pain yandiri kufila then after that paive nemasong ehealing neemotivation pa9 masongs iwayo zvinhu zvinowanika pane pandai ndichiita maresearching angu andai ndichiita apa ndaona futi kuti munoita futi zvegraphic designing futi graphic designing I think ndakaita pagweru poly ndopandakadzidzira art kuti for banner making maposters maflyers even majingles ndaigadzira zvose so through art art ndokayakanyaya kundiinspire kuti ndokwanisa kuita zvinhu zvese saka muri vanhu vane zvipo zvakasiyana siyana mune muri kwese kwese futi sometimes zvipo zvinowanikwa but maresources ndo anogona kungozokudzosera kumashure so tisinganyanyi kupedza nguva tiri panyaya dzemusic idzodzidzi kuti macareer yenyu imemi kuti muzoti music yangu ndingangobvunza wangu kuti zvakazonyatsokufaya muno muSouth Africa kana kuti back home futi ndokwazvakanyatsokutangira sekutaura maita kuti first nengi renyu makarekodera like 2022 if I'm not mistaken saka kuti zvizonyatsokunengira makazonyatsotsimbirira makuno kana kuti makatotanga unyatsozvita muchitori ikoko muchinyatsotofambira nyaya dzacho chaizvo music ndingati mugweru chaimo ndo maine fan base rangu pandakatanga kurekoda music yakatanga kuridzwa pa 98.4 FM then ndo pandakambotanga kutombopuwa kazvima road shows zviya ndichipopinda tichimbosembla but unfortunately ndaya kuno South Africa andina kuzobvira ndanyanya kupersuada nemusic I think inyaya kuti sometimes pane zvinokumotivata kuti urambe uchipusha music pane zvinokudiscourage especially inyaya yekuti unogona kuti waimba song yako anditi like today then unogona kuita kana kuti about 4 years ine 20 views sometimes unogona kuti no ndadi ndambomira recording ndambofocusa nekugadzira fan base wazogadzira fan base then from there wakutanga kurelease the likes of Chief Master katarisa mana Chief Master I think ndakatanga kumunzwa like 2021 achiri kurowa masongs ake vana Diamond inzwa chichi but nguva akazozikamwa vanhu vakatozotarisa kuti mfana uyu zvatori nemasongs atori 4 years back inditori senini ndakazvimirira ndakatotanga kumuzwa like gorapera but inda ndakatomuteerera masongs ake like pakabuda pakabuda team sellout pane rhythm pakabuda team sellout pakarowa zvinondivhiringa mufungwa ndopandatanga mutomuzira Chief Master alright panonzi sika ipapo saka tiri muno munzvimbo yePE ndayapi maproducers amuri kushandidzana nawo around muno muPE Port Elizabeth as for now handidi kunyepa ndina producer wandati ndasangana naye tikanatsokushanda project yati yabuda but patimu maobama studios panapa ndakambouya last year ndikarekoda song yangu yandakarekoda I think ichiri mom system naisati yamastiwa zvayo isati yaburiswa nenyaya iyoyo futi yekuti fan base sometimes tangangofunga kuti ndikandotora song
ndinongoziridza ndega mwe mudeni mangu kumaspeaker angu azvizodi kuzvinzwa wenga sometimes zoita sekuti uchangoti waona kaunochiti madi mambonzwa kaya ndakabudisa but media iri inofanirwa kudi kupublisha music yako kuti vanhu isvike kuvanhu. Yeah, exactly. Yeah. Ini kurudziro yangu ndinongoti rambai makadzvanya musamira. Chokwadi. Zvinhu zvinowanika ma-up and downs ndambozvitaura kuti mulife chaimo ma-up and downs agara arimo. Yeah. Saka ukama hwenyu tingada kuziva kuti ukama hwenyu imimi nemamwe ma-artist muno munzvimbo ino yatiri wakasimba sei, wakanyatsomira sei chaizvo. Ukama nema-artist apa mabhabada kutisetsa ndasingatarisiri kuti ndikaseka painterview ndapandaseka because I think ndakambolinga nema-artist anosvika about 3 muno muPort Elizabeth. For the first time I think ma-artist avanhu vakagadzira mazita kudhara but mazita acho chero avo asati ane mukurumbira. So vanenge vane like funny base like even tangati title sekuZimbabwe atitoziva kuti mafans awingidians magafa mafans asarikalasi achinzi mabhanditi. So muno munhu zvandakasangana nazvo ndatanga kumbolinga nemuchinda ainzi Statwa. Kune ainzi Statwa family. So pafamily ndo patakashayiwa kukadhire membership ndo patakati no izvi hatingakwanisi kudi kuzvipinda mazviri. I think takatomboita clash dzedu dzechi2 senses Esther. After clash ndakatonazoona kuti no kama hwacho hwachitosuduruka wese because most of clash pane zvamunoudzana like kakutukana here like kakusorana then pane kuti unozopinda deep kana personal then unoti mwana wangu uona kuti no kama pachinapa na apa saka muchitonyatsototaura kuti apa muchitorina kana ukama tinatsotoona kuti apa chero even recording chaicho hatikakwanisi kupinda mustudio kutoita collab. Kune vanhu vanohakira ma-feelings like kuti vanhu vanotora music kuita personal kuita like ndo chinhu chavanoraramira zuva nezuva. Nyaya dzacho dzinenge dzino saka ime mashows muri kuita here around mashows totally munomu kana nditaura zvemusic I think maybe anenge anoziva nezvangu munomu handisati ndatanga nezvazvo. Sekutaura kwandamboita ndikati pandakauya kunoku chakandidiscourage nyaya yemaviews kuti kuZimbabwe kundakandaita song yangu but chandakaona futi ndechekuti kupusha sometimes kunogona kuita kuti song yako iinde. Ndine song yangu yanga yakutosvika kuzvi200 views nekuda kwokuti yaipushiwa ndaipusha ndichipoti nhasi ndikambokanda chero magrupu echechi but nekuda kwokutukwa futi unozimana waora moyo kuti inondoisendera kuna nani. Ukaisendera magrupu ezimudhanzi wacho anoblutika mune chechi imomo vanenge vachivhura vakavhura manje vombokutuka ndo vandakaona kuti yaitopusha vandakaona kuti hazvingazonakidzi dzimwe nguva unopinzwa mugrupu raunenge uchida wozodzingwa iwe wozorishayiwa kuti worowanepi wabhlokewa. So ndo zvakangondidiscourage ndikati no ndadii ndambofocusa nekumbonyepera kuposta kufacebook kuinstagram kutwitter uko kuti kana vanhu vachinge vadi vazondizivira ikoko then music vochindotsvaga kuti anombonzi LERRIER wacho ndiani uye anoita nezvei kuti endai kuYouTube. I think YouTube iri kutorise mazana yakangotenza because handina kana zvandiri kuposta. I think yakato 20 subscribers which means yaitove nepotential yekurise but nekuda kwekuti ini wacho for sure simba ndakambopera but for now ndapika manje ndakuda kumbotanga futi kumboona kuti zvingandidii. Exactly. Tingada kuzivawo sezvo tichirama munzvimbo isiri yekwedu saizvozvo kunzvimbo yatiri toziva tiri kure machallenges amunosangana nawo imi sema-artist chaiwo vamunoti aya machallenges atiri kufesa ndeaya neaya sema-artist muno muPort Elizabeth ndeapi machallenges amuri kusangana nawo? Machallenges atiri kusangana nawo I think ndiwayo futi efani base iwayo sekutaura kwandamboita kuti
munhu anogona kubva kucape town muno mutine maartist akatowanda zvekuti anosvika kana kuti kana kuma 200 yavo togona kuwana maartist muno tikaunganidza kuti vanhu mirai but kuti uti waisa poster like poster kuti ndine show musi wakati I don't think it's really necessary because andina zita rimwe randati ndakunzwa muno Port Elizabeth but kana kukanzi kuri kubva vana KSG vana tingati the likes of vanani vana kuna KSG na Chill Master from Cape Town fan base ravo muno ndo marakawandira but vasiri kugara muno so ma challenges atiri kusangana nawo kuti isusu pachedu hatisi kukwanisa ku appreciate music yatiri kupiwa nevaimbi velocal ndo zvimwe zviri kukonzera futi izvozvo kuti tive demotivated kuti no kundadinda kusiya zvemusic zvacho ndangoita zvekuona vamwe anoona but at the same time dzimwe nguva uchitombofila kuti no man but ndine mashoko andiri kufanira kupakurira vanhu though pasina ari kunditeerera ndo zvinotoma futi izvozvo kuti timbouya mustudio ndoti shaa chimbondibatira kahwani ndimbopinda kahwani song chero ndikakaridza ndiri ndega mumba mangu dzimwe nguva but kanondi encourage kanondipa motivation sometimes kuti no zvandiri kuita izvi apa ndakaimba man kuna vanhu vanoti vanewo potential yekushare music but vanoshare nemashade manje nemawhatsapp kuti warinzwa ringoma rabudisa mukomana hero sometimes ukaona muchipushirwa dzimwe music vamwe vanoshare malinks vashare link munhu woenda kuyoutube but sometimes unoona song yasharewa neshade sometimes kuna vanhu vanenge vane maefforts vachipisawo effort yavo pakushare music but mashere avanozoita masvikira dzinozoita there's no need yekuti munhu ateerera song kuwhatsapp asenderwa like a document kuti achindovhiwa kuyoutube sometimes zvinomutorera exactly plus team zhinji roti ziva riri kumusha data mungoziva kuti kumusha rinoti dhure saka achingoti handikandiri kuno kuwhatsapp ndiridze kuti azoipusha song iyoyo kuti isvikewo irichewo vanhu vatiri kuti vaaudience atiri tikwanisa kuti tinotarisira pasong zvinotiremei that's why tichiti panotoda kuti pashandwe ipapo I'm sure tisati tanyandirira mberi tingamboda kumboti mumbotipawo zvamunazvo like ka freestyle timbonyatsonzwa mashoko maviri matatu amungada kumbotsanangurira vanhu muchimbopakura through music timbotora ka break mumbotipa zvamunazvo no problem tongosembulawo because freestyle ukachero tikaimba zvisina meaning kufreestyle ngori free like free spirit unongo answer the many years have passed. Continue to pray, God shall answer. It may be late, but He never deceive. Here we cried and shed your tears. Without the answer, the many years have passed. Continue to pray, God shall answer. It may be late, but He never deceive. Induro iriko chauya mangwana inganonoka siwe gadzikana pavisa moyo umire nechivimbo asingatadze Mwari ndewe munhu wose induro iriko chauya mangwana inganonoka siwe gadzikana pavisa moyo umire nechivimbo asingatadze Mwari ndewe munhu wose. Maria nyatsise Mwari anopindura anosatsisa zvose zvakavimbisa ane nzira imwe yanopindura nayo inozivikanwa chete nevanomutevera saka hama yangu ndati ndikuyamure kana wada Mwari wotomuda nemoyo azingazvande kuti umanikidze zvisingaite kuti zvako zvifambe nedzisiro yazvo ndaona warasika wave kukandwa mugomba ramaraya nekuda kwezvakaipa zvakutsika paari
Lady yake. Ay ay ay. Ay ay ay. Reggae music yake. Tichasimuka kazevezeve tisina kutaura sembeveve ndangoti ndigare ndakuruma nzeve kuti kana zvaenda musazocheme shungu ndinadzo dzinodokwaira musha wekudenga wakamirira hakuna nhamo nekutambura kana ndinge ndasvika ndichoshaura ndine musha mumwe chete zita rawo izayoni unopinda vatsvene vakaipa tichazovaonese tine musha umwe chete zita rawo izayoni unopinda vatsvene vakaipa tichazovaonese musha wangu ini kudzamari nekuti zvenyika izvi yazvigari usaparadzwa nekuda iyo mari nekuti painopera ndoenda dj ya zvidobidobi izvi zvinototapira tinofunga tambotwazanura nyama timbozunguzira saka masongs aya ndegore ripi ndeari nemasongs aya? Yeah, my songs I got recorded 2022, just like what I said before. 2022, do paka record my songs I. Oh, ndo pane 9 aya mama chimbotaura nezvawo. Do pane 9 na chimbotaura nezvawo ekupaya. Yeah. Ndazvinzwisisa nofunga aya ndo chawo mama chitaura nofunga aya mave ndo mama chitaura kuti pane mamwe anoita like life yamairarama koita mamwe zvinhu zvamai like. So kungotaura kamangoita. Yeah, exactly. Especially ndine musha iyo. Payakazoimbwa pane zvakawanda zvanga zvaitika so finally ndakangozodecide kuti izvi ndezvenyika izvi ndinoona manje ndangoti ndezvenyika ndofanira kuti no but at least tine musha watinotarisira uyo musha watakadi watagara tichipromiswa kuti kune musha watichazondofara so sometimes unogona kutambudzika pano wogaya kuti wotirega ndizviuraye but kuzviuraya manje kunogona kustressa mberi so vakati zvenyika ngazvidi ngazvive zvenyika at least tine musha watichandogara. Exactly. Yeah, vafunga vanhu vari kungozvinzwira zvese zvamune muchitaura izvezvizvi toimba zvose zvichaita zvakanaka chose. Ndingada kuzivawo like mune maprojects here ari kuuya kana kuti atova pakudhara any upcoming projects amunawo? Yeah, I think ndine upcoming project ndiri kugadzira I think like 2 songs dzandiri kubudisa. Dzirimo musoro azisati dzanyorwa sekutaura kwandaita kuti panguva yandinenge ndine masituations andiri kufesana nawo machallenges andinjifesana nawo ndo panongobuda mashoko iwayo ndo andinoumba phase by phase andimoona semaumbira tinoita music kuti verse 1 rofanirwa kunge tipinda mashoko akati verse 2 unofanirwa kunge tipinda mashoko akati then mamwe kwakubatanidzira zvafanira kuti ukapuhwa like introduction kungoti pakaitika zvakati munhu akarohwa kumeso akadai paya pabhawa then wakwanisa kutsanangura kuti vanhu vakazoungana vakazobata vakadaiwo so ndo maitikira zvinoita ndinongofunga mastatements like 3 then zvimwe zvese zvakungozviita zvega. Alright. Exactly. Yeah, so vanhu vangakubatai sei pane vanhu vaida kubhuka mune management here yamunayo inoita kuti vanhu vangaenda kuna manager kana kuti yes for now ndangandisina handina manager ndandingori ini ndandingori murelease wemusic ngopakura ngopa kunyika kuti teererai music mongozvimiririra saka pandaizomira nawo mafans angu anovateerera kuti chibaba song iyo ihombe wadiwa dai song iyo wadiwa dai saka manje mapromoters echo nevanhu vacho vati kumaradio madjs tikambotaura navo tatombotaura even nemadj kuradio zimbabwe kune power fm ndine kasong kangu kadai mari dzacho dzaizochajwa manje ndopawazoona kuti haizvo inisati ndaane fanbase kudai ndo macreaterwa haro but panotiremei handadi ndambomira unoona manje kambomira because vanhu vanobhutika imwe music akawanza pauridzwa kagudugudu akasina introduction
vamwe vanguti kuti dzipiko dzakuridzwa radio zimbabwe manje haisina meaning ine mazuva ano unotozotukirwa iwe pane somwe munhu wanakoza achitotukirwa song yake yayaridzwawo zvakanaka unowapeya wakaproject umana chisong changu icho chiridzei paradio chinzi kwenda but vanatutuka kuti radio zimbabwe yande yekushaya zvezvo kuda kudiscourage ukadzwa kuti kweri kunzi ndiyekushaya nekuda kwekuti paridzwa yangu song wakapinda nemwoyo pari pamasong unoimba kawadzwa nemwoyo unotori serious ndofanira kurekodha song then unzwa kuti radio zimbabwe yayekushaya manje kana uridza masong akaita saya no rikatimbosiyana so ndeapi mashoko maviri matata mungada usiyira kumafans enyu muchivapromisa zvamunovapromisa? mashoko maviri matata ndingasiyira kumafans angu ndekuti sekusimbisa kwamaingoita kubva pakutanga rambai makangobatira fanbase redu rikure at least rikagara rine vanhu vanga vagara varimo risahafuka because kune vamwe vanodiscourageka wakati no man chimchinda chacho takatemba manje chichabudisi music chekushaya kutanga kudi kutongo unsubscribe kubvisa kuti ndomufollowere mchinda uyu haana kana musoro amaona tongoti rambai makadaro more music to come because tine zvatiri kugadzira sokutaura kwandapeta kuti paunombonzwa nyaya yekuti ndine studio time newe tirambotaura todambointerviewa zvakati chinotanga uya mumusoro kupoti no man uko ndokona ndo freestyle ndokona kunosvika ndakabayirira song iyi at least mafans akanzwa kunoenda nesong anotanga kutombogadzira pano painterview kuti pane song nyowani iri kuuya mchinda wadi wabvisa malines akati anditi waisa akati kana kuti wambobvisaya wambotsvaga mamwe andimaona manje saka more music to come ndine masongs like 2 andiri kuvagadzirira and I hope kuti ndichashanda nevanhu vakati wandei ivavo nevanenge vane mukurumbira vakuzikamwawo ndichashanda navo kuti tipushe maworks zvinonzika ofunga muri kungozvinzirawo zviri pano mangouzvanzi tine zvizhinji zvavari kupromisai panapa tisingapedzi nguva mukoma LERRIER anofunga chirongwa chedu chasvika kwamvura yacheka makumbo tinokutendai zvikuru nenguva yenyu yamadai kutipa tosangana futi pachikamu chinotevera totenda chaizvo thank you tichava nenguva yakati kurei pamberi sekukura kwenenge kuchiita podcast yedu tongoti masubscriber let's subscribe to this channel to Maobama Studios. Thank you very much. Sure guys.